ina ndambogara kusina makomo chokwadi inini kana makambondiona kukutanga muchindiisa pamufananidzo maindiona chigara mumakomo inini kana kwandiriko kuno nhasi ndinogara mune machi ini ndogara makomo akachengeteka handigare makomo aya anongodzi gomo iri rinongotemwa muti kana kuti gomo iri rinongoya ringodzi ngaticherei ndinoedza nepandinokwanisa kudzivirira nhaka iyoyi nokuti chinhu chikuru kwatiri vane shamba nhaka yemweya ndio inokosha. Miriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri Pasi temvura, inoda umari, motika umari, matembere pasi temvura, pasi temvura, matembere pasi temvura, inoda umari, motika umari, matembere pasi temvura, pasi temvura, matembere pasi temvura, inoda umari, matembere pasi temvura. muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva ndofunga mungangoshamisika kuti takamira mumasango chichikonzero kumashure kwedu mukatarisa angori matombo nhau yatauya nayo kanhasi uno ndeyekuti tinoona vechinamato vanokwira mumakomo vachinonamata, vechivanhu vanokwira mumakomo vachinonamata, vechivanhu vanoenda kumvura kunobvisa mamhepo ikoko, vemasvondo zvakare vanoenda kumvura kunoita zvinhu zvimwe chetezvo. Mutsauko umbori papi? Chiko chinotsvagwa nevanhu kumakomo, chiko chinotsvagwa nevanhu kumvura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba Kazoi Mandlovu. Ndaisa zvanza. Aiwa. Ndimi munozviti mhuka huruka? Ndini mhuka huru. Mutsika panotinira. Aiwa, mutsika panotinira ishumba. Aiwa. Aiwa, ingogumire pakuti mhuka ine mutumbi mukuru tonzwisisana. Aselibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka ke esiya phambili. Namhlanje ke sililethele uhlelo oluchazayo olungani liloku lengxabangxoza phakathi. Asiyazibuza ukubana okwenza ukubana abesintu behambe entabeni besiyayenza izinto abazenzayo kungaba kuyini. AbesiKristu njalo siyananzelela ukuthi asiyahamba entabeni sisiyothandaza kuyini. Mhlawumbe nxa sentabeni sabe seduze leNkulunkulu asazi. Emanzini njalo sitholakala sindawonye sisonke abesiKristu labesintwini. Kuhamba njani? Kuhlangana ngaphi? Ubudlelwane bakhona bungaphi? Kwesinye isikhathi asisuka sithole abesiKristwini abethethisa isintu, sifike sithole njalo abesintu bethethisa isiKristu. Silobudlelwano yini kumbe mele sihambe indlela ezitshiyaneyo? Yilo uhlelo esiliphathelana namhlanje ubana sizwisise ukubana kahle kahle uhamba njani. Elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama uMandlovu wenu ospecial. Nasika tatsika
padare raSAMAITA. Munovaziva SAMAITA, takambovaunza apo neapo, uyezve dare ravo zvakare mukatarisa riri mumatombo, mumakomo. Ndo chikonzero chaita kuti tide kunzwa kuti sei vanhu vechivanhu vachienda mumakomo, sei vemachechi vachienda mumakomo. Takambokunzirai mufundisi vaitaura kuti ndinoera Jesu. Toda kuinzwisa nhau iyo kuti vanoera Jesu kusvika papi. Pachi kunzima valaleli emakhaya nthemba-ke sake saliphathela uhlelo sikhuluma lo mnye umfundisi esithi yena isibongo sakhe nguJesu. Asazi ukuthi kuhamba njani khonapho nxa sokufika ekuthini ngithi mina isibongo sami nguJesu, sifuna ukuthi sizwisise ukuthi kuhamba njani. Aliyananzelela nje ukubana lapha esime khona kulamadwala sithe sifike khonapha kuSAMAITA sizwisise ukuthi yena njengomuntu wesintu kungani ehlala endaweni enje, kungani esenza njalo umsebenzi wakhe endaweni enje. Vafundisi, hoyo mkana vanenge vanzwa zvataurwa zvisingavanakidze, aiwa nhamba dzedu ndidzo dzedzo, tibatei mukana uripo wemunhu wese kuti ange achipinda muchirongwa. Ichokwadi liqiniso asitholakale ukuthi nisithatha amasayidi ukuthi sisapota isintu, sisapota isiKristu, okuyinto etshengisela ukuthi lina bafundisi nxa njalo likhululekile ukusithinta inamba zethu yizona lezo eziphezulu khonapho liyenelisa ukubana libe lisithinta. Sikhuluma lani, lisichasisela lani ukuthi alizwisisa njani kungani uJesu Kristu wayesiyathandaza entabeni. Regai tichangene kuisa zvanza kamumatare aSAMAITA, tikurukure navo, tinzwe zvavainazvo muzuva ranhasi. Aiwa, semazuva ose tinokukurudzirai kusubscribe to our YouTube channel yeDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Drewmas Media ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Topa tinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa SAMAITA tauyawo. Pane nhau yatoda kunzwisisa isusu yekuti vechipfugamo vanoenda kumvura vachinobhabhatidzana, vachinonamatirana nekunosukana zvakare mamhepo. Vechivanhu vanoenda zvakare kumvura. Vechipfugamo vanoenda mumakomo kunonamatira imomo, kazhinji kacho munzvimbo dzinotonzi dzinoera. Vechivanhu vanoenda mumakomo zvakare. Nhau yatinoda kunzwisisa ndeyekuti kunombori nechiko kumakomo ikoko. Chii chatinenge chitsvaga mumakomo kana tichiendako, uyezve zvinozolinga papi? Toda kutanga nekukwasai shumba. Ndichiti makadiko shumba. Aiwa, ndadzosa zvanza. Ni ruzivo rwandinarwo munhau idzi nderwekuti zvinhu zviviri izvi zvingati isusu tinoti kereke vanhu vanenge vachinamata, vanamata chinozoita kuti vazonzi yandei kumvura. Zvakatanga nokubhabhatidzwa kumvura uko, kuchitanga nokubhabhatidzwa zvichinzi aiwa munhu anobhabhatidzwa kupedzisira munhu vaane vaka machechi vaakubhabhatidzirana kana mudhishi remvura chairo muchechi imomo. Asi kune venguo chena dzazoti pararire dzapamhama mazuva ano idzi, vakazonge vakuenda mumvura vachiteera tsika yaJohani. Ava vanomborasa tsika yavo ivava, vanomborasa tsika yaJohani. Tsika yaJohani inokurudzira dziva remvura, nokuti Johani mubhabhatidzi nanhasi nhoroondo yake yaizikanwa kunzi aibhabhatidzira vanhu mudziva remvura. Ndiye akatobhabhatidza kana naJesu wacho, ndiye akatobhabhatidza kana vakawanda vaizikanwa murudzi rwavo rwevaIsraeri. Saka isu tinoti
hungu vanovinga kunobhabhatidzana. Asi mumvura dzedu dzavari kubhabhatidzirana idzi shumba, ndisati ndadzokera kumakomo, ndichavabata vemakomo regai ndimbotanga vemumvura. Mvura dzedu idzi mune mamwe madziva avari kuenda, mamwe madziva aya ari kuyera vane shamba. Mamwe madziva hamusati mambonzwa kunzi munhu wechivana akaurayiwa mumvura kana kuti akafira mumvura. Asi nhoroondo yekufira kwevechinamato yako, munovaziva vaiva kufira mumvura vachirwira hamino chavaida kutora pasi pemvura. Vechechi vaya vamwe vari kuimba kunzoko, vari kufungidzira kuti vari kabatwa nemweya mutsvene vari mumvura. Mwe musi pamwe vanenge vaakutaura ndimi, vongofunga kuti munhu achiri kutaura ndimi nyambisirwa munhu atokachidzwa nechi nemvura, munhu atodzipwa nechi nemvura. Mumvura umo vari kutsvaga chenuro vane shamba. Mvura inochenura. Mvura ndiwo mushonga mukuru, ndiwo unonyaradza hondo, ndiwo unotonhodza panopisa. Mvura iyi vachitsvaga mvura umo mune zviyerwa zvedu zviri mumvura umo zvinosanganisira njuzu. Njuzu idzi chivanhu. Mukanzwa munhu wecheche akutaura njuzu, munhu iyeye akutaura chivanhu. Mukanzwa munhu wecheche achiti ndinogadzira munhu ane njuzu, munhu iyeye ari kutaura chivanhu. Saka vari kutsvagei madziva ane njuzu, idzo njuzu uri mweya wetsvina kwavari. Mweya wetsvina wenjuzu isu tinoziva kuti dzinogadzirwa, njuzu dzakabatana nemidzimu. Njuzu midzimu. Ko kana njuzu uri mudzimu, nhasi mudzimu vaakufambira kudziva. Vaakutaura zvokuti tinogadzira njuzu, zvinoreva kuti vanogadzira mudzimu. Ngavangobuda pachena. Saka nhasi isusu tinoti kana vana vachinamata ngavabude pachena, vazive kuti chii chakatanga. Chakatanga chivanhu ndo chavakawana chiriko chinamato chisati chauya. Nyangwe ivava ndanga ndichipa mufananidzo vaJohani chaiva. Achitanga chechi yavo Johani Masowe ichitanga pamhondora. Nhoroondo yacho tinayo, handisi kuda zvangu kuipinda nezvayo. Ichitanga chaizvo chaizvo. Vakatokumbira masvikiro. Vakamubira. Munodzi ndo makasvikira mweya waJohani. Ukataura nemasvikiro kuzosvikira Johani Masowe ipararire ive zvairi nhasi. Zvimwe zvaane mipatso yaakuenda ichimuka, vanhu tiri kuenda tichimutsawo zvedu tichiita zvatinoita, asi chivanhu hachisi kusanduka vane chamba. Kubva makare kare chivanhu chinongoteedzera nzira imwe chete. Tichingoita zvimwe chete izvozvo zvataiita, tichitaura nemidzimu yedu, masvikiro edu, mhondoro dzedu, tichipira pasi. Kunge zvinezvi ndinotove nechikwereti mumusoro chandiri kugara ndichingoti nhai munyika taita sei. Tinovingwa nenzara, vanhu vakangwara kudai, vanhu vane midzimu yavo yavanogona kukumbira nhasi mvura kana manzizi dzikazara, kuti tingowanawo yekuzoonwa nekuti mhuka dzedu dzinwe. Zvinhu zvatinogona kunokumbira. Tine matanho acho akawanda ekuti tikabatana chaizvo chaizvo tikaita chinhu chimwe chete, iyi mvura inodzika. Munotoona makore aunga mudenga umu tikararama. Saka ngatidzokerei pekuti njuzu apa. Njuzu idzi dzavari kutaura nezvadzo vane shamba. Njuzu idzi dzine mhiko yadzo imwe chete. Ndaakushamisika hanguwo zvaakuwanda mazuva ano. Ari pano ndine njuzu, ari pano ndine njuzu. Anoda njuzu chaiye kana kuti anoiziva, kana kuti anoida kuti nhasi ada kudyidzana nenjuzu, ngaauye izvozvi tiende naye padziva rine njuzu chairo. Rine njuzu dzinototora munhu, panotozivikanwa kunzi dziva iro panomuka pakawaridzwa machira pamusoro pedziva iro. Njuzu dzepapo dzinogona kukutora, tiende naye anoda timurayira aende padziva apa kana achida kunotorwa. Munhu ane njuzu vane shamba anoonekwa nemabasa. Njuzu inoonekwa nemabasa ayo unenge mudzimu. Mudzimu hauvanze, mudzimu haunyenyeredze, mudzimu hauitwe zvekukumbirwa nemunhu nokuti mudzimu unouya wega. Saka njuzu ikanga yagara pamunhu inoonekwa nemabasa ayo nemaitiro ainoita nemhinduro dzainopa. Inadzo mhinduro njuzu. Saka ndinoshamisika naava vakuti tinoenda tonobhabhatidzira vanhu kana kunonochenura vanhu mumadziva. Izvi chivanhu chavanenge vakuteedza vane shamba. Vanhu ngavabude pachena. Chivanhu ndo chihombe, ndo chikuru mukati mekurarama kwedu isu serudzi rwedu vatema.
ndoziva kuti sematauro amaita kana Jesu wacho chaiye akabhabhatidzwa mumvura, saka nitingati chaive chivanhu here chaitwa nana Jesu. Ndobva ndawedzera shumba ipapo kuti mumvura umu ndomuri kunzi mune njuzu naika, saka John aibhabhatidzira mumvura. Saka njuzu idzi dzaivepo here mumvura aibhabhatidzwa naJesu, kana kuti panguva iyoyo dzanga dzisati dzavapo njuzu mumvura dzazotanga kuwanika mumvura mazuva pageneration iyi yatava, kana kuti dzanga dzitoripowo kudhara njuzu idzi? Ndinotenda vane shamba ndakambokupai mufananidzo. Ndichikupai mufananidzo ndogara ndakaupa mufananidzo iwoyo. Muchinamato chamunoona chatinacho ichi chakange chisimo chikazouya, chinamato ichi mukachitarisisa mukadzokera kune vakatanga nacho kunyika dzekumavirira, kune nhoroondo inonzi iye zvino kwavo uku havana manamatiro atinoita, vane inonzi Old Orthodox. Old Orthodox, kana mukaenda muRoman Catholic Vatican vanonamata Old Orthodox. Kana mukaenda kuna Russia kuna St Petersburg, kana mukaenda kupi kune Old Orthodox. Isusu ndisi takaunzirwa vaparidzi vainzi maevangelisti, ndisi takaunzirwa vanhu vaiuya nemakrusade, nokuti makrusade akatokonzera hondo muEurope. Mukatoenda munyika kunana Jerusalem nekunana inonzi chikwe Italy vanani kwakapararira yainzi ningirikini maevangelist akanga achifamba neningirikini nemaningirikini vachiparidza. Vanhu ava vakarwisanisa vanhu. Kana mukaona chinamato chechiislamic muJerusalem chakatorwiwa, pakarwiwa ipo paya vachiedza kuti Christianity ipinde, uva vakanga vachitaura nyaya yaMuhammad. Saka vaiti Muhammad ava vachiti Jesu. Saka mukuti Muhammad nokuti Jesu uku ava vaita makrusade avo neava vekwaMuhammad ava kwakatoita clash yakarwisanisa, micha ikatsva, vanhu vakarwisana, hondo chaiyo. Saka ndinoda kuti tidzokere pamubvunzo wamabvunza kuti chinamato ichi maive here nenjuzu. Kukutaurirai chokwadi, chivanhu ichi chinamato ichi chine upasi chigare kwandataura nchiti Old Orthodox. Nhasi kana mukataura nemunhu anonamata chinamato ichi, nhasi kana kuti ari munyika idzo dziye dzeEurope idzi, anokutaurirai kuti isu musi unonzi holy, musi uri holy, inonzi holiday iya, kana ingave Easter holiday. Musi iwoyo vane maitiro avanoita kubva makuseni ekuve holy kwacho. Kana zvaunopfeka, kana zvaunotoita, zvese unofanira kunge uchisangana nemweya mutsvene wacho kuve holy kwacho ikoko. Kwete vana holy vedava vekuti holiday SAMAITA vanenge vatori kwarera zvavo vachigocha nyama, ivo vamboenda kuchechi vakadzoka. Amainhingi vanenge vamboenda kuchechi vakapfeka uniform yekuchechi vakanonamata kuRoma, asi vadzoka ikoko kumba kwavo kunenge kuchitori nechivanhu, kana kuti mutambo wechivanhu uri kuda kuitwa. Ngavazive kuti tsika yechivanhu nechechi zvakabatana chinhu chimwe chete. Ngavasaramba vanhu ivava, ngavasaramba. Ko kana muBhaibheri muchitaurwa genealogy yaJesu ichitaurwa madzitateguru ake emumhuri yekwaJosefa, imhuri yemaJudha iya, imhuri yemaJudha, genealogy yaJesu inotaura. Ngavaende kuna Matthew, ngavaende kuna Luke, ngavaende kuna Mark. Genealogy nhoroondo yedzinza raJesu inototaurwa. Akanga akagarwa nemweya mutsvene wakanga wabva kuna Mwari. Saka kureva kuti mudzimu waimusvikira mukomana mudzimu mumwe chete waimusvikira. Ndiani kwanoviga vanhu mumapako naye vane shamba? Asi isu here tunoviga mondoro nemasvikiro edu, homwe dzinovigwa mumapako. Jesu akavigwa mumapako. Inini nhasi ndinoteerwa neruvengo vane shamba, nokuti ndiri munhu wemweya, handifarirwe nevanhu, handitoda, nokuti ndotozviziva kuti kana ndikati kufarirwa hapana anombondifarira. Hakuna anondida, nokuti hakuna asi wese wandichagonera. Jesu haana kumbogonera munhu. Nyangwe aiparidza shoko rakanaka, nyangwe aivimbisa vanhu denga, nyangwe aivimbisa vanhu zvakanaka sei, Jesu haana kumbofarirwa nevanhu. Mozisi chaiye achiburisa vana veIsraeri haana mvura ambofarirwa.
kana iye wati kutaura Johana ipapa bhabhatidzira vanhu mvura haana mvura ambofarirwa. Erija chaiye kune vanhu vaimuvenga. Kana tikada kupai nhoroondo yemasvikiro muno munyika, vese vakatozongodimburwa musoro nokuda kwehama dzavo dzaivatengesa. Jesu akatengeswa kangani? Nehanda akatengeswa kuti azodimburwa musoro uende kuEngland. Chinengundo akatengeswa, makona akatengeswa, chowashira uye akatengeswa. Saka wese akanaka anouya nechakanaka anotoda kunzi murudzi rwedu tinogona kuparadza. Saka ndoda kuti ndikutaurirei nhoroondo iyi ndichiti Johani paaibhabhatidza aibhabhatidzira mvura. Kune mweya yekumvura yaishanda nayo. Vabhabhatidza Jesu musi uye Johana akanga kuda kuramba kubhabhatidza Jesu. Asi Jesu akati aiwa, iwe ndiwe mubhabhatidzi, ita basa rako. Johana achibhabhatidza Jesu ndopakauya shiri iya inonzi njiva here kana kuti ihangaiwa, yakauya yakamara Jesu pamusoro mumvura muya, kureva kuti aiwa zvatenderwa nedenga. Mapaona. Saka ngavarege kupesanisa chatisingade isu vane shamba. Nyange vachienda kumvura ngavatange vapira zvekumvura. Ngavatange vapira zvekumvura kuti zvavari kuita mumvura izvi zvive neukama kana kuti zviraramise vanhu. Vakapota vachida kuzvitsaura ndo pakusiyirira mamwe masimba. Kana mhepo dzauri kubvisa pamunhu mumvura imomo dzinobva dzaramba kubva. Mvura yacho haichatakura haichabvisa tsvina. Saka ngavarege kutuka zvemvura kuti mweya yetsvina, kwete. Nokuti iyi mweya iyi havaizive mweya yenjuzu iyi. Havadzizive njuzu idzi. Kumukutaurwa scientifically vane shamba inenge ichitonzi creature, njuzu. Nokuti inogona kugadzira ine body form. Body form iriye yatinogadzira muzvinhu zvakasiyana-siyana. Body form iriye inowanikwa muzvinhu zvakasiyana-siyana. Kuti mweya uve nesimba unoda body form. Saka mudzimu uchiuya uchipinda mumunhu. Izvozvi kuri kunzi mudzimu unouya undipinda izvozvi. Ndakutaura wa mudzimu, ukauya wakutaura wa mudzimu waane mutumbi, simba rawo rawanda. Wakugona kutsanangura. Wauya pamunhu ane izwi rinogona kutsanangura. Wauya pamunhu ane muromo. Wauya pamunhu anogona kumira nokuti ane body form. Saka njuzi idzi dzinotova nebody form, dzinotobuda mumvura, unogona kuona njuzi yakagara pamusoro pedombo. Zvinhu izvi zviriko vane shamba. Zviriko kana kuno, zviriko kana kumhiri kwemakungwa. Chivanhu chiri kwese. Tsika yedu yenyika dzimu, tsika yedu yemanzitateguru, tsika yenyika dzimu iriko kwese. Isu tiri vanhu vanobatana nepasi rino vane shamba. Idini kurapa kwangu hakuna kungogumira mukurapa vanhu muno munyika chete vane shamba. Kwete. Ndinobata kurapa kuchienda pasi rose. Kuchienda pasi rose izvo ndokutaurirai kuti ndinenge ndichirapa vangu marungu vari muEurope. Tichitotaurirana. Nezuro masikati ndaitotaura nemusikana ari kuAmerica. Wandiri kutorapa nechirwere chaari kurwara. Ndiri kumurapa kensa iye ari murungu. Kune kensa imwe, mhando yekensa ine simba zvokuti yasimuka munyika dzemarungu. Kensa inowanika muropa. Inouraya vane shamba. Inouraya. Asi tinotaura tichiti hakuna kwazvisiri. Ichi chivanhu chatinototeta muno michi, tichichibata zinyekenyeke, tichichibata sekunonzi takangwara, tichichiparadza. Chivanhu chiri kukoshera vamwe vanhu. Nyaya dzenyika dzimwe dziri kukoshera vamwe vanhu. Tarisai zvaitwa nana Credo Mutwa. Tarisai zvaitwa nana Patrice Maldoma. Ndo chivanhu chimwe chete. MuEurope vanototitsvaga. Nguva nenguva unokochitonzi kwira ndege muuye nevarungu. Kwete nevanhu vatema. Isusu vanhu vatema tisita kuda kutsvaga ruzivo tuchiriparadza. Ngatidzokerei kumadziva kuti tinopira vemadziva. Titange tataura navo tizoita zvemvura mavanogara. Ndo varidzive ikoko. Pane pandisiri kunzwisisa SAMAITA. Ndinotenda. Pana ndichida kuti mundijekesere. Jekesai. Nekuti tiri kutarisa nhoroondo yemubhaibheri ka. Totoona kuti zvekumvura zvakatangwa nevechechi. Tinotenda. Kubudikidza nekubhabhatidzwawo kwakaitwa Jesu kumvura. Ndipapo. Zvichireva kuti itsika yechinamato kai Hongu. Yekumvura. Hongu. Saka isusu vanhu takaibatira papi tsika iyi? Ndinotenda vane shamba. Tsika iyi takagara tiinayo. Ndokusaka isi takagara tiine midzimu yedu inotogara mvura macho.
isi takagara tiine tsika yekuchenura munhu nebopoma, takagara tiine tsika yekuchenura munhu pamvura inoyerera, takagara tiine tsika yekunonochenura munhu kana munhu akarwara kune zvirwere zvinorapirwa mumvura. Mvura takagara tichitoirapisa. Saka kuri kurapa isusu takagara tichitoishandisa mvura iyi. Zvekuti tinotove nenzvimbo dzatinoziva kuti mvura yakamira, mvura iri mudziva risiri kuyerera yakamira iyaya inorapa zvakati. Ukaenda pamvura iri kuyerera iri kuita bopoma, mvura iyaya inorapa zvakati. Ukaenda pamvura yechisipiti, mvura iyaya inorapa zvakati. Ndokusaka takagara tiine midzimu yedu inogara mvura, midzimu yenjuzu yakagara iri kuva neshamba, zvokuti ava vakagara vachibhabhatidza hunguku, isusu tichitawo zvatiri kuita nemvura yedu. Saka ndiri kutaura ndichijekesa kuti chinhu chimwe chete, ngavarege kusiyanisa. Ko tochidzokera kubhaibheri tinoona anonzana aitiza vaitiza vakazorova dziva netsvimbo rika Moses vachikrosa mvura yakarohwa netsvimbo nai, ndizvozvo ikabva yamira kuita sei kufamba, vakakwanisa kuyambuka nepakaoma, vakatofamba nepakaoma murwizi. Mvura yamira uku yamira uku ndokubva vana veIsraeri vatoyambuka vachibuda vachibva kuIjipiti. Saka chiitiko ichocho minana nai, minana vane shamba, tinayo nhoroondo yeyo kuno. Biri naganyire vakazviita, biri naganyire venhari unendoro vakazviita pana Zambezi apa. Zvinhu zviritori matiri izvo zvavane shamba. Tine nhoroondo imwe chete iyo yakaitwa nabiri naganyire vachiyambuka nerudzi rwavo kuyambuka rwizi Zambezi. Tinayo nhoroondo iyoyo. Maybe muchidimu mungangotipa kuti chii chakaitika kuna biri naganyire. Hungu vane shamba. Biri naganyire imhuri yerudzi rwevaira yenhari unendoro, ndana utsamanyanga venhari unendoro. Biri naganyire vanga ihanzvadzi nehanzvadzi, vakanga vachiyambuka nemhuri yekwavo vachiyambuka Zambezi vachibva divi ravaibva, sekufamba kwaiita madzinza edu. Madzinza edu aya muchiona akadai vane shamba, dzinza rakati rine kwarakabva nako, dzinza rakati rine kwarakabva nako. Vachiyambuka Zambezi vachiyambuka rwizi, biri naganyire sevanhu vakanga vaine mhepo dzaifamba dzaigara pavari. Akarova biri, akarova mvura ikamira, mururu ikarira, vanhu vakapfuura paye vakayambuka, nokuti vakanga vari vanhu vakanga vaine rwendo rwavo. Ndiro rudzi rwamunonzwa mukanzwa zvichinzi makorekore. Mhuri iyi vakayambuka vachibva nekuzambia, inonzi makorekore, vachiyambuka Zambezi vachibva nekuzambia. Mhuri iyi ndiyo yamunonzwa ichitaurwa chinzi makorekore vedande, vezunde redande, vanogara dande yesei. Ndo varidzi venzvimbo iyoyo, ndo vane mhuri dzazopararira nhare unendoro yese yamunonzwa ichinzi nyamashisha. Irudzi rumwe chete, imhuri yabiri naganyire. Saka vanhu ivavo vakafamba mufambiro mumwe chete wakaitwa nevana veIsraeri vachibva muIjipiti vachitungamirirwa naMozisi. Ganyire akanga atori hanzvadzi yabiri, akanga ari hanzvadzi yabiri. Zvimwe chete izvozviye zvakaitwa ipo paya apapa, nhoroondo yedu inofambidzana, zvokuti Mozisi achiyambuka nevana veIsraeri akanga aina Miriamu, yaitonzi svikirokadzi rainzi Miriamu.
mukatodoma mukanopatsvaga izvozvo mubhaibheri handichaziva kuti itsanangudzo iri muna genesis kana kuti iri munani, asi inotonzi svikiro kadzi rainzi Miriam. Mozisi akafamba naMiriam, zvokuti Miriam ane imwe nhoroondo yake yakatoti vayambuka paya vasvika panzvimbo yavanganga vasvika vakanzi ngatimbozororai, vayambuka rwizi rwuya, hatimbozororai, vakagarisa kusvikira Mwari vatobvunza kuna Miriam, zvikanzi naye Miriam muchiri makagarirei pano? Zvikanzi ishe inini takamirira Mozisi. Zvikanzi aiwa imimi fambai muende kunzvimbo yechipikirwa, mazuva enyu ari kuwandisa muri munzira. Zvikanzi inisha handigone kutsiura Mozisi, inini Mozisi wenyu munomuziva Mozisi, ndinomutya Mozisi ane hasha. Mozisi aikakama, saka nhau yaMozisi yaipera nehondo. Asi kufamba kwavakaita ikoko, kufamba kumwe chete kwakaita mhuri imwe chete yabiri naganyiri, zvichireva kuti mweya inoshanda nemvura, masimba aya anoshanda nemvura tinawo kana kuno, tinawo mavanhu vedu. Tine vanhu vekuti izvozvi vane shamba, vakamira izvozvi zvipanza apa, akamira neushavi hwaainawo nesimba riri paari, akati tiri kufanira kuwana mvura yemudenga ngainaye. Sezhizha irori ratakamirira izvozvi tese takangotarisa denga, mvura iyi inoita sei? Inotonaya vane shamba, inotonaya zvinotosanduka izvozvi kutaura kwatiri kuita. Kungoti simba redu isu vane shamba nekushaya nekuda kuzivirura kwedu. Tava vanhu vaya vakuda kuzivirura, hatichasiyira zvemweya kune vezvemweya. Kwangoti naasingazive zvemweya akutaura zvemweya, asati ambopinda kune zvemweya kwacho aringoti ndinozviziva zvemweya. Saka tiri kuzosvika pakuti takurasika nzira dzedu. Right, tasvika ipapo vayambuka vanhu ava vachinzi naMwari makagarirei apo madii kunge muchienda, vachitoakamira Mozisi. Tinozonzwa zvakare pane pakazoenda Ishe Jesu achinamata kumberi uko, handisi kubatanidza hangu mavhesi, vachinamata vachizodzoka vachiwana vanhu varara vaienda mugomo. Ndo mumwe mubvunzo wangu wandanga ndichibvunza uya kuti ko makomo umu tiri kuona vezvinamato vari kuendawo zvakare munzvimbo dzinoera, imimi vechivanhu muchiti nzvimbo dzedu dzinoera, asi tichitarisa bhaibheri zvakare naiye Jesu pachake aiendawo futi mumakomo. Chiko chamunenge muchitsvaga mumakomo, vechivanhu kana vechechi? Ndinotenda vane shamba, tatuka tabva kunhau yemumadziva, tambotiza madziva. Saka ndichiti dare iri rimwe chete, kupenya kwaJesu pagomo. Vamwe vanoitaura vachiti transfiguration. Transfiguration inotoverengwa iri muNew Testament. Kupenya kwaJesu pagomo achienda nana Peter nana James nanani vakasvika pagomo, zvikanzi izvo nhai Peter, nhai imi vakomana, munonditi ini ndinani? Zvikanzi vese mbavaramba vakanyarara. Peter ndiye akazopindura akati inini ndinokuti muri mwanakomana womunhu akamuka. Saka toda kudzokera pekumuka apa vane shamba. Imimi muri mwana wemunhu akaita se mwanakomana waMwari makamuka. Handiti kumuka kubva kupi? Obvious kuafi. Handi mapaonaka. Kubva kune vakafa. Muri mwana wakomana womunhu, mwanakomana waMwari akamuka. Saka mwanakomana waMwari akamuka kubva kuvafi. Zvikanzi izvo wakakomborerwa zvako Peter Simon waJona. Peter Simon waJona. Iye akapindura nemashoko zvikanzi Mwari pano Jesu akachinja, akapenya kuita sezuva. Zvikanzi Ishe, kuipo panapa tadii kuvaka matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raErija. Mugomo imomo. Hakuna mbotaurwa kunonovaka mubani kana mune rimwe sango, zvaitaurwa kuvakirwa mugomo vane shamba. Saka kana tichiti isusu paida kuvakwa matumba matatu, inhumba kaidzi dzatinoshandisa isu vemweya, inhumba kaidzi dzatinoshandisa isu venyika dzimo, ndo nhumba dzimwe chete.
Saka ko nhasi kana munhu wechinamato anoverenga zvinhu zvakafanana naizvozvo zvirimo mubhaibheri ravo ravanoshandisa zvinhu zvatiri kutaura izvi, anozotukirei nyika dzimu kana pakataurwa kunzi mwanakomana wemunhu akamuka kubva kumuka kuvafi? Erija akanga asisipo ipapo, Mozisi akanga asisipo ipapo, vakanga vatopfuura vese kuOld Testament, vakanga vasisipo vane shamba vane ivavo. Asi apa vakataurwa nezvavo kunzi tovavakira matumba raErija, raMozisi neraJesu. Mwanakomana wemunhu akamuka zvinoreva kuti abva kunyika dzimu. Ko Erija akanga achiri kupipa akatorwa nechamupupuri wavanonyepera kuti waenda nengoro yemoto. Erija anambotorwa nengoro yemoto. Vakaverenga bhaibheri zvakakwana, Erija akatorwa nechamupupuri. Tobva ipapo toenda panani? Pana Mozisi. Mozisi ndiye akaburitsa vana veIsraeri akanawana nasvitsikwe vaendesa kunyika yechipikirwa. Ndiye uye zvakare wokuenda mugomo vane shamba kuenda kunopiwa gumi remutemo. Akadzoka akaona vanhu vanyunguditsa ringi dzavo, vanyunguditsa manecklace avo, vanyunguditsa zvinhu zvavo zvegodhi zvavanga vainazvo. Vavaka chimufananidzo, vavaka mufananidzo uya wakanga vakunamata mufananidzo. Mwari vakati, Mozisi, dzika gomo, dzokera, vanhu vako vaye vatanga, ona vakunamata chinhu chavo chegodhi chimufananidzo. Mozisi akasvika akapwanya chinhu chiya akanga aina Aroni. Miriam akanga aripo zvakare pachikwata chevanhu ivavo. Asi ndoda kuti ndikutaurirei kuti gumi remutemo rakapirwa munhu mugomo. Sei nhasi kana vachitaura izvozvo? Mari yakatengeswa naJudhasi yaakatengesa Jesu nayo, akaipiwa mari iyoyo. Asi iyoyo munoziva kuti mari iyoyo yakazototora ndiye mari yakatenga guva rekuvigwa kwaJesu. Munozviziva? Ndasingazvizivi. Jesu achivigwa mubako, Jesu akavigwa mubako kwa. Vakazonomukira futi Maria na Magadharina vakamukira amai vacho nemukadzi uya watinofungira kuti akanga ari musikana waJesu futi. Anga atori muroora naamwene. Ndobva vamukira kumakuva kuya kuenda guva kuya. Kwanga kwatengwa guva riya ndobva vasvika kunotarisa kumutumba waJesu ndobva vaushaya. Kureva kuti uyu munhu yakanga ari svikiro remaJudha. Akanga ari svikiro remaJudha atidi kuvanza vane shamba. Saka tinovanzirei zvinhu zvakanaka zvedu? Nhasi maJudha haana chaakambosandura, asi isu ndiisu vakasanduka. Takapiwa izvo asi tine nhoroondo imwe chete yakafanana neyevapo. Takapiwa izvo asi isusu tine zvedu zvatinogona kuita nhasi zvichibatana nezvevapo. Saka ndinoda kutaurira kuti nhoroondo iyi haina kumbosiyana. Kana kuina Biri naGanyore vakarova mvura vakayambuka, kana kuina Mozisi naMiriamu vakanga vachitungamirira vana vakarova mvura vakayambuka, kana isu tichiviga masvikiro edu mumapako, tichienda kunopira midzimu yedu mumapako, tichienda kunonopira midzimu yedu mumakomo, ivo vachienda kunonamata vari mumakomo, tiri kuti isusu nhau yedu ichi imwe chete. Chavanozotukira chivanhu vachiti mweya yetsvina chii? Kutuka nhoroondo yaakazvarirwa munhu kuti aiwa tateguru vangu vaya, sekuru vangu vaya mweya wetsvina. Vazoita mweya wetsvina papi naye vane shamba? Tateguru vako vakafa usingavazive iwewe. Nhasi nehanda anodzi mweya wetsvina, naimi kana vasikana, hapana anoziva here kuti nehanda akafira tese? Haana kuhemwa here akadimburwa musoro ukaenda kuEngland? Zvine nhoroondo nhasi iri pachena, iri kutofambirwa nanamahachi mumuseums and monuments, vachitoenda kuRoyal Museums kuEngland kunonoklema misoro yemadzitateguru. Vakauraya, hakuna akanga asiri homwe ipo paya. Misoro yese yakaenda kuEngland ichinzi matrophy, vakanga vari madzitateguru, vakanga vari homwe dzemadzitateguru. Saka ndinoda kuti isusu tigoziva kuti chinamato ichi chichibva kuIsrael, Old Orthodox, ndene nhoroondo dziri muOld Testament. Yava kuvanda nhasi, havadi vanhu vachina vechinamato vane shamba kutaura zveOld Testament. Havadi. Asi Old Testament ndeina Abrahama. Abrahama baba wemaJudha. Abrahama akanga achienda kunoita chibayiro gore negore, nguva yake kana yakwana aenda nehwai kunouraya. Kusvikira apiwa miedzo naMwari wokunzi uraya mwanakomana wako. Aiva chireva Isaac.
mhuri iyoyo vari kuti mhuri yemaIsraeri yabva pana Isaac nani naJacob ngavarege kumbovanza naUziya. Saka tiri kuti here chinamato ichi chivanhu kutanga kwacho chivanhu old testament yakare yatinoti confirma old orthodox chivanhu vane shamba nokuti chinotaura kupira. Old testament munotaura kupira, munotaura masvikiro. Saka kana Miriam ainzi svikiro kadzi, nasi masvikiro tunatukiri. Right, tine masoko atakambokurukura nevamwe mufundisi. Ndakavabvunza kuti munoera chii, vakati ndinoera Jesu. Ndinokutenda yavane shamba. Nawo yacho inosekesa vane shamba. Vanoera Jesu. Jesu mutupo womunhu. Ivo vaya vari kumboziva here kuti vane zita ratateguru wavo ravakatakura pamutumbo wavo. Handidi zvangu ndivabvunze kuti vamutupo seneme yavo vanonzara. Asi munhu wese kana ukatakura seneme ziva kuti ukatakura zita remufi. Ungarambe mutupo asi ziva kuti ukatakura zita remufi. Unogoramba vafi sei iwe uchidedzwa zita remufi. Ini ndodedzwa ndichinzi prophet Goredema, ndodedzwa ndichinzi pastor Goredema, ndodedzwa ndichinzi evangelist Goredema. Ini ndoramba aGoredema vacho. Ndiri kuziva zvandiri kuitira nevane shamba. Ndovatuka ndichiti mweya wetsvina. Aiwa kati tidi kuti tidaranoka. Handisi kuda kudoma mazita evanamati vatinoziva. Ndiri kuda kuzvipa mufananidzo wangu inini. Vane shamba imi muri pastor neshamba, muri prophet neshamba, muri evangelist neshamba, asi imi muramba vane shamba. Vane shamba muri kuvarambire. Kana maakuramba vane shamba muchiti ina handina mutupo. Ndine urombo vane shamba munhu iye akanga asingazive zvaaita. Profesa ipapa. Ya, mapaona manje. Vakanga vasingazive havasi kuziva zvavari kuita se zvavari kutaura. Ngatidzokerei pekuremekedza makarikari edu. Ngatidzokerei ndososi vane shamba. Hatikonektikwei kusosi. Kana foni yenyu chaiye vane shamba inopera moto imika sakonektiwa kupower source. Izvozvi pamatofamba mune charger ipapa. Kwa kamera yamanganditarisana nayo inotokonektiwa kupower source. Ko isusu tinozove nepower sei kana tisingakonektiwe kupower. Tine power neshamba yedu kana tichimbodzokerewo tichichargewa kupower ko. Ngatimboplugwai kupower redu tinotodawo kuchargewa. Tinotodawo kuchargewa panyama nepamweya. Saka tinodzokera kusosi ndokwa tinobika bira vane shamba, ndokwa tinobika mukwerera vane shamba. Izvozvi tiri kufa nenzara tichiti kune eonino kune zvakazoti eonino yazobva kupi. Isi tine mazitateguru ekubvunza kuti naye mazitateguru kundai eonino kai tipewo mvura. Izvozvi vakada kunaisa mvura zuva rimwe chete vane shamba. Hatisi kuda kutaura mazuva akawanda. Zuva rimwe chete nzizi dzese idzi vese vana lectuero vana dhawendeo vana kariba vanozara nemvura ye4 hours chete. Asi tatadza kuikumbura mvura tipewe 4 hours chete tisafe nenyota tisazoshaya mvura yekudiridzisa. Saka ngatidzokerei kusosi vane shamba. Zveye zvatinozonzwa munhu akutaura kuti muri kundipa mufananidzo kuti munhu aiti ndoneera Jesu. Unogoera Jesu sei? Jesu iye ariwo maIsraeri. Izvozvi ndo zvinhu zvavakukanganisa. Nhoroondo yekuIsraeri vakuitora vakuita yavo. Nokuti nhoroondo yechiIsraeri ine mari. Isusu mazitateguru edu varombo havana mari. Saka tinogona munhu anozobvuma kuve ari mukati memazitateguru sei varombo. Correct. Tanzwa muchiti nhoroondo yemaIsraeri ine mari. Ine mari papi? Ndinoda kutenda vane shamba. Nhoroondo yakakura. Funge ndonhawo yandamboda kutanga kutaura nezvayo. Ndoda kutaurirai matangira akaita Bhaibheri. Bhaibheri richitanga muItaly yakanga iri Roman Catholic. Roman Catholic yakatangwa nemaJesuit. MaJesuit engova yavo iyoyo nguva dzakatongana Constantine tichitanga na Great Britain. Tiri kutaura nhoroondo yekare kare. Vachiparadzira machechi yavo nemakrusade.
takupambwa isu rudzi rwedu vatema takatumirwa vanhu vainzi mamissionary. Mamissionary aya akauya vane shamba ndo pakaita nhoroondo iyi mari. Majuu aya ndo paakaita chi mari. Vauya vatipamba munhoroondo yedu vane shamba vakatumira mamissionary. Mukatoenda mugoogle munotsvaga tsamba yakanyorwa naKing Leopold II. King Leopold II achinyorera maIsraeri akanga auya muDRC Congo. Congo iyi yakatanga kupambwa kare kare. Congo iyi honda yamuri kuona iri muCongo muDRC nyaya haisi diki vane shamba. DRC ndiye yakawinisa America yeWorld War II. DRC yamuri kuona. America kuti iwine World War II upfumi hwabva muDRC. DRC ine upfumi vane chamba ndokusaka hondo dzisingaite se dzisingaperi. Vanoramba vakasponsor hondo kuti vaconfuse vanhu vemuCongo kuti varamba vachitora upfumi. Saka ndo maipfumira akazoita chechi yamunoona iyi yakauya ichipamba chavasinganzwe tsitsi chandinoda kugara ndakanataurira vanamati vanoramba kuti Christianity yakauya nokupamba. Mamissionary akanyorerwa tsamba vanhu ngavaende zvine confirmation zvine evidence yekuuya kuzopamba kunzi endai munoparadza tsika dzevanhu ivavo, endai munoparadza unhu hwavo nokuti mukavasiya vakabatana vanhu ivavo hamuvagoni. Ndobva vauya ndobva vatiti isu mudzimi yedu mweya wechina. Vanhu ndobva vaparadzanisa makomunity achabatana. Zvinove nhasi zvine hondo dziri munana DRC. Ndobva vatora upfumi vachitora maminerals vachitora maresources vachienda nawo kusvikira Vatican yapfuma kusvikira vakutorwidzana vese vakanga vabata machecha vatorwidzana vatotora upfumi vese vatoita se vatove nawo. Asi ndoda kukutaurira chinhu chimwe chete vane shamba ndechekuti zvakadaro vane shamba yapfuma kudaro chechi yakabva yatanga kusponsa mamwe machechi kuti awande. Ndokusaka muchiona muno tiine machechi akawanda wanda kuti pazobva Roman Catholic kwakatozopinda vana John Wesley vakagadzira vana Methodist Church, kukatopinda vakagadzira vana vakauya vakagadzira Salvation Army. Tikutaura machechi ekudhara ekutanga tisatapinda tumakrusade tutakunzi chichi ministries itu tumakrusade twese utu tukumaparidzi utu twamakunzwa mwe munhu akutaura kuti ini ndiri prophet upi mukrusade mukrusade auite prophet mukrusade crusade uri muparidzi dai chicho zvichinji evangelist anongoparidzawo shoko. Saka ndoda kutaura ndichiti ndo mapfumiro akazoita machechi akazotanga kusponswa nemajudha. Majudha ndo vanhu vane mari pano pasi vane shamba. Nyika yamuri kunzwa iri kunzi Israeli ine vanhu vane mari. Majudha ndiye anokondorora world. Kana mukaenda muAmerica majudha, kana Britain inokondororwa nemajudha, kana mukaenda Europe yese kana Africa De Beers muSouth Africa vachitora diamond majudha vese vatanga kati nawo muno vese vana George Eokombo vana ningirikini vana Semi Levi vana Zitzmeni vanani vakanga vari mumaprazi vese vatakadzinga. Ndokusaka muchiona Zimbabwe ichiramba yakadzvinyirirwa ipawa nemari remajudha akadzingwa muminda. Majudha ane simba, masanctions ari kurova Zimbabwe, majudha ane power yeremari. Mari yemajudha rikaendi kutaurire vane shamba yamati sei mati majudha akapfuma. Mari yemajudha inodai. Imi mane shamba mukaita mari. Mari yenyu isati yabuda kuenda kune vamwe vanhu vasiri verudzi rwenyu imimi. Inotanga yatenderera muvanhu vashanu vechijudha. Ndio zvavanoita. Majudha amuri kunzwa honde iri kusumuka muIsraeri. Vanhu vaya vakaoma vane shamba. Ndoda kukupai mamaziro rumwe zivo ruripo. Ndio vane makambani anogadzira zvombo zvinotyisa pano pasi. Zvombo zvakawandisisa pano pasi majudha. Majudha production yavo pano pasi haigume. Zvoti kana mukanzwa uya mukuru wavanonzi Netanyahu achitaura uya majudha ane mari vane shamba. Vane mari ino mvuri kwete tukumari utu tatunotaurirana munomu nokuti ndazotenga Range Rover kana kuti ndatenga tuma Honda Fit 50 ndotozviti ndine mari inini. Majudha ane mari vane shamba. Mari ine mvuri yekugona kutenga Zimbabwe muno munyika. Mungwarire kuti ivhu ratakatotsakirira izvozvi hatitoziva kuti lendi ino indeyani.
tinogona kunge ndeye hurumende asi inogona kunge itori yemujudha. zvoreva kuti makristu akapfuma zve. Chechi chinonzi chikristu chine mari. Majesuit ndo vamwe vanhu vane power remari pano pasi. Uyezve mujesuit wega wega unofanira kunge wakaordainwa muchijudha muchijudha. Zvichireva kuti uite mari unofanira kuenda kuchechi. Ndiko kune mari vane shamba. Tarisai munhu wese angonzi prophet aenda pamberi pevanhu ari kupfuma atove millionaire. Wese angonzi prophet aenda pamberi pevanhu millionaire. Asi tisingachataure izvozvo, imo mubhaibheri munotaura kuti vatendi tiri vazhi venhaka. Iro shoko raMwari rinopa authority kuvaKristu ese kuti vachapozesa chese chavachataura kuti ichi chinoda tichatora. Kana vadaro nekutenda vanotora. Zvichidzoka zvekare pakuti vane mari vatenda. Chokutanga hausi upambi herewo. Upambi. Chavanoda vanotora. Chavanoda. Ndokusaka muri kuona bhuku idzi chiriramba kaiso. Vanoongorora. Upambi. Nokuti chavanoda vanotora. Chinenge chiri chani. Chavada ichocho chinenge chiri chani. Kureva kuti hachina muridzi here chavada ichi. Chinaye muridzi. Asi vanotora. Alright, ndikuona nhoroondo yacho inogona kurebesa kudarika nguva dzatanga takatara kuti tinge tichiita. Ndambonzwa Mandlovu mami nemubvunzo. Ndambobvunza nyaya yemakomo umu kuti tataura kuti vechitendero vanoenda kumakomo kunonamata. Panonzi tatsanya paya taita ma10 days tazodai tinoenda mukomo kunonamata. Vechivanhu vanoenda zvekare mukomo. Zvoreva kuti komo tinenge tiri padhuze naMwari here kana kuti chii chiri kuwanika mugomo, chii chimboripo mugomo? Ndinoda kutendai. Ini ndakagara pasi nevaongorori vezvetsika nemagariro vaMandlovu Shumba nevamwe vese. Ndakagara pasi nevaongorori vezvetsika nemagariro. Isu muchivanhu tinoti nhaka. Tinoti gomo ichi inhaka. Vamwe muchirungu vanoti heritage. Saka vanochengetedza heritage ndakagara navo pasi ndikavatsanangurira ndikati munoona makomo aya. Ndokusaka akanga aine simba kana kuti aine simba rekunzi munovigwa vayera, vanhu vanoyera vedu. Vanoyera vedu vaya homwe dzemasvikiro, homwe dzemidzimi yedu, madzimambo anovigwa munzvimbo idzodzo. Nokuti gomo muri kuona kusimuka kwakaitika richigadzirwa kunzi gomo richifuta richikwira mudenga. Harisi kungori gomo ipo paya. Pasi pegomo ukadzika ukachera gomo ukaribvisa ukasara level ukachera uchiteera pasi apa pane mwena uripo apa. Mwena uripo aya unonzi ninga. Ninga idzi ninga dzinoyera. Ninga idzi inenga dzinogara vafi vedu. Ndokunogara mweya. Vemweya vedu ndosaka muchinzwa tichiti isusu tinopira vari pasi. Hatipire vachitaura vanoti Mwari wedu ari kumusoro kudenga. Aiwa, isusu tinopira vari pani. Nhau dzedu tinopa vari pasi ndo vachazosvikisira kunani? Kuna Mwari. Saka munoona makomo simba ririmo, mune simba ririmo mumakomo. Saka muchinzwa tichiti kune mamwe makomo ekutoti mukatoenda izvozvo. Pedyo apa pane gomo remunana. Gomo ranzwa iroro. Ranzwa. Zvokutoti muri kutofanira kuuya vemuseums and monuments kana vachengetedzi veheritage ava vatombouya vapenge maiyera. Mazuva apera aya, makore apera atichagara tichitanga kugara munomo, maizikanwa gomo iroro kuti maifamba mbada. Mbada yakanga isingaonekwe nemunhu ane maziso je. Yaingoonekwa kunzi iyo yapaserapo iyo yatiza yawanda. Mbada iyoyo maamusingangokwirwa. Makazoonekwa kunzi ukanopira muteuro wako mugomo remunana unobva wangomuka, uchingomuka mangwana kusendi zvinhu zvako zvatoita sei? Zvatosanduka. Musamborerutse makomo ane simba. Musararame musina kunopira mumakomo. Asi regai kusiyawo tsvina, regai kusiya marara, mapepa, zvigubhu zvemasupa zvandakuona zvichingodirwa mumakomo. Ndosaka muchiona vanechamba munondiziva. Ina handambogara kusina makomo. Chokwadi. Inini kana makambondiona kokutanga muchindiisa pamufananidzo maindiona chigara mumakomo. Inini kana kwandiriko kuno nhasi ndinogara mune machi? Ini ndogara makomo akachengeteka. Handigare makomo aya anongodzi gomo iri rinongotemwa muti kana kuti gomo iri rinongoya ringodzi ngaticherei.
ndinoedza nepandinokwanisa kudzivirira nhaka iyoyi, nokuti chinhu chikuru kwatiri vane shamba, nhaka yemweya ndio inokosha. Saka tichiti gomo rine simba, ndokusaka muchiona vamachechi vachienda kumakomo, ndokusaka muchiona vechivanhu tichienda kumakomo. Chinhu ichi chinonzi kupira vemweya, kunamata musiki, nhoroondo yacho imwe chete kubva kwokutanga kwayo kusvika pairi nhasi. Sei kuchivanhu, sei muchiti munonamata, munotanga mapira kumudzimu, midzimu yenyu ndiyo inozosvitsa kuna Mwari. Kuchikristu tinonamata kuna Mwari direct. Dzimwe nguva tinoshandisa Jesu Kristu, asi kazhinji kacho tinonamata kuna Mwari pachezvedu. Pandiri panapa ndongofugama ndoti Mwari vari kumusoro kudenga zvakati ndiitirei zvakati. Ndoda kukubata SAMAITA vasati vapindura. Hanzi hakuna anosvika kuna Mwari asina kuuya nekwandiri naJesu. Saka muda kutaura kuti muri kubypassa Jesu here vasati vapindura. Hakuna anoenda kuna Baba asina kuuya nekumwanakomana. Unoenda nekumwanakomana kuti uzosvitsa nhau dzako dzizosvika kunani? Kuna Jesu. Kuna Mwari. Iye Jesu wacho andova svikiro. Isvikiro reMajudha. Akanga achisvikirwa nesvikiro rani? reMajudha. Mukomana waye zita rake chairo chainzi Emmanuel. Zvinozikanwa achiberekwa ainzani? Emmanuel. Asi mweya wakasvika paari, mweya mutsvene wakanga wagara paari, mudzimu wakanga uri paari, ndowainzi Jesu. Mapaona achiberekwa. Mukomana uyu haana mboberekerwa muEurope. Mukomana uyu akaberekerwa kupi? kuEgypt, ndangare madhongi. Haana mboberekerwa mumba kana kumaternity. Saka kana tichipesanisa chivanhu, isusu tichiziva kuti chivanhu ndo chine nhau idzodzo. Mukomana uyu achiberekwa, kwakatouya vainzi mawise men from the east, vachitsvaga, vakanga vari vanhu vanga vatotumwa naHerodhi kuti ndai munonotsvaga pazvarwa mwanakomana, vagomuuraya, asi vakatadza. SAMAITA mataura nhau yekuti kune chechi uko ndo kune dzihondo. Handei kumaIsraeri. Nanhasi hondo iyi iriko. Chii chiri kuitika? Vane shamba nyau yei huru. Nhau yei nemakare. Saka muchinzwa ndichiti veduwe, ngatirege kusiya makare edu. Makare edu isusu tinosiya. Asi vamwe vedu mamunoona kunze uku, kana usati wambosvika muEurope unenge usingazivi. Vakagara muEurope vanoziva nhau idzi. Vanoziva varungu unhu hwavo. Vanoziva varungu zvavanoita. Vanoremekedza makare. Ndokusaka muchiona nhasi, rega ndingokupai mufananidzo mudiki vane shamba ndisandapinda mubvunzo wamabvunza. Mukaona mukaenda muEurope, hamugone kutuka pop. Hamugone kutaura zvakaipa pamusoro peRoyal Family of England. Iye uye mwana waQueen Elizabeth akashaya gore rakapera paseri uyu. Hamugone kumutuka King Charles. Vanochengetedza nhoroondo yemakare. Royal Family iyaya inoremekedzwa. Kunge kunamatwa kunotove nekutopira kwavanotoita kuno kutsanangura nhau yenhoroondo iyaya. Nhasi ngatichiendai munhau iri kutaurwa iya navane shamba iri kunzi hondo muIsraeri, yatiri kutonzwa tese, tiri kuiona panews. Tikaenda muBBC tiri kuiona, tikaenda munana France 24, CNN iri kutsanangura zviri kuitika kupi? Kugaza. Nhoroondo iya haina kutanga nhasi. Pandiri kutaura kuti vanoremekedza zvemakare. Islamic ndio ine maPalestinians, ndo mune utate guru weIslamic muPalestine, muFilistia, vainzi maFilistia muBhaibheri. Vanhu ivo vaya. Israeri ndo mune utate guru wemaIsraeri, unove hwakaberekwa Jesu kubva kunhoroondo yaAbrahama kusvikira pana Josefa. Saka ndoda kuti ndikutaurirei, paye pamunonzwa zvichinzi pakarwiwa naDavid naSolomon, naDavid naGoriati. David naGoriati vachirwa, David akanga ari muIsraeri, anga ari mwana wechiIsraeri. MaIsraeri nemaFilistia vari kurwa, vairwira Gaza iyoyo. Chiko chavari kurwira muGaza naye. Sei hondo iyoyo iri kurwiwa kudaro vane shamba? Hondo iri paye nhau yeupfumi
inenge imwe chete iri kurwiwa Eldorado muMozambique yegasi. Mune upfumi hweoiri negasi muGaza unotyisa wokuti maIsraeri vari kuda upfumi hurimo muye, saka vakuuraya maPalestine. Tiri kuzviziva. Inhoroondo imwe chete yakarwiwa naDavid naGoriati, yakaurayisa Goriati nedombo naDavid. David akanga ari spy. David uye akanga ari spy wechiIsraeri, asi akatsvaga nzira dzokuti mutumba werume vanoita majaindi kavanhu vemapalestinians vaivai. Kune vanhu majaindi ekuti kana mariona ziruoko rwake iri munoti rinenge rwangu iri katatu. Manzwa, zimurume vakanga ari giant Goriati, asi Goriati akangorwa nedombo retyava yeya tinoisa patambo yeya, dombo rikagotumirwa rikagonomurwa pamhanza achitsemuka achidonha pasi. Ndokuwina kwakaita maIsraeri hondo. Ndo hondo imwe chete yamaona yaramba kupera. Israeri yakanga isipo yamunoona iyi. Israeri yakagadzirwa after World War I. Israeri 1946 Israeri ichigadzirwa. World War I kana kuti World War II Israeri ichiita se ichigadzira. Asi vakaimanikidzirira maJew kuti Israeri iestablishike pairi nhasi. Yakamanikidzirirwa neupfumi nechii. Vanhu vakambotambura hama dzangu. Chandoda kutaura vanhu vaya vanonzi maJudha vakamboita se vakambotambura. Vanhu vaya vakatambudzwa naHitler vakaurayiwa. Munhu vaya vanoti Holocaust havadi kuinzwa. Kuda kutaura nyaya yeHolocaust munotogumburana nemaJudha. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatakati nacho. Ndoziva hangu kuti vari kuda kuendera mberi vachititsanangurira, uyezve tichadzoka kwavari havaperi, havasisipo inopera. Tichadzoka tichinzwa kuti mamwe masoko avatavamisa vachida kuenderera mberi vachitaura. Aiwa ichokwadi valalele makhaya sabe siphenduka-ke njalo kolunye uhlelo siliphathela-ke hayi okufunga ukukhulunywa okufuna ukuthi sixoxe mayelana ngakho kusasekunengi sibili akunengi sibili ade befunga ukukhuluma sazama ukuthi simise ngenxa yesikhathi, kodwa-ke asiyalithembisa ukubana sabe silethela inhlelo ezinje ngoba hayi ukufunda akupheli. Vafundisi into zawo kuti pari zvino vari kuita kubhoira nehasha neshungu. Vanonzi maEvangelist, maprofeti, mapasta, mabishopu. Tozati pari zvino muri kututuma nehasha. Kana muchida kunge muchipinda muchirongwa tibate nhamba dzedu ndidzo idzo, tikurukure nemi tinzwisiseka kuti zvakambomira sei. Liqiniso balele makhaya sithemba-ke sicabanga ukuthi abafundisi lapha bakhona sebegcwele ngolaka kunengi kodwa-ke asiyalikhuthaza ukubana nxa lifuna ukusithinta kuhlelo lolu inamba zethu izona lezi-ke ezikhonapho ku-screen. Liyakwazi ukusithinta sihlangane lani sibe sitholakala sixoxa mayelana ngakhonokhu. Etonga itinzwe munoti kudini profesa ipapa. Agodipa vanhu vaMwari kwamuri ikoko kana makasununguka zvamanzwa kana pane nxakukhona elikuzwileyo okungahambelananga lani sithinte nini-ke lisichasisele ukuthi lina likuthatha njani. Ade kukhulunywa livumelana lakho yini kumbe lithi hayi ayisikho ngamanga. uSAMAITA uthi yena isiKristu lesintu kulumbene kusukela ku-Old Testament kudala bekuvele kundawonye. Lina likuthatha njani, likuzwisisa njani? Shona yangu inozipha munoramba ere.
aiwa inozipa inozipa nokuti ndotoona munopedzisira makuda kutoitaurawo nekuti mutauro wacho tikange taakurudunura aiwa unonakidza. Ndochirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Sekutaura kwataita, nhamba dzedu ndidzodzo idzo. Tiri kuda kuti chirongwa ichi chirambe chichienderera mberi senguva dzese. Tinokukurudzirai selikutaza ukuba subscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tiri kuenda navo ikoko kumberi koko. Nyaya ika iri kutotanga, ticharamba tichienda nayo mberi. Rambai muchitibata. Tiri kukupai zvakare documentary ku channel yedu zvakare yechirungu, asi nenge rakasiyana nairori, tichiongorora zvakare nhau dzakaita saidzodzi, nekuti tiri kudzitaura nechishonaka. Vacho varidzi vanoti isusu tisu tine nzvimbo yakazvarwa Jesu, toda kuti vanzwe kana vaine zvavari kuda kutaurawo vauye vazotaura. Aiwa, naSAMAITA vataura kakuti chivanhu chiriko kwese, isintu sikhona yonke indawo, Europe yonke indawo isintu sikhona. Ngakho-ke asiyalikhuthaza uma liqhubeke lisapota lisekela iMagical TV Africa, ngoba kunengi esizalilethela khona mayelana ngesintu, ukwenzela ukuthi laba abaphetsheya kwamazwe bengaboni ngani kumbe siyabakhetha kumbe sibafaka eceleni, kodwa sibanye sindawonye. Confusion yanangoita nhasi nyangwe ndaoneka ndiyoyo yekuti njuzu dzinowanika kumvura, vemachechi vanoenda kunobhabhatidzana mumvura, simba ravanenge vachiwana kumvura rinenge richibva kupi? Question mark, ndipindurei. Lisani.